mazimbabweans vaipano zvatanga manje. Advocate Nelson Chamisa vachallenja vakomana vaya kusvika pekupedzisira. Zvinhu zvandikusangana nazvo panapa kana uri munhu weZANU-PF uchabhoikana zvako, but hatina zvekuzviita. But kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF ngaibve, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho ibhoikane, because zvinhu zviripo pano kudano anonzwa. Kana uri munhu wemabhiyazi, vanhu vedoro mogara makazadza mafiriji, kana uri munhu mufama ugara wakagadzirira uraya mombe, because panogona kungoitika chidavado panapa. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Advocate Nelson Chamisa vabuda vakapoza foto former presidents veku Botswana vachiti democracy smells nice with Botswana's former presidents, His Excellency Festus Mogale and Ian Khama, the third and the fourth president of the Republic of Botswana. God bless Africa. I-challenge. Pataona kuti i-challenge, ndaona ana George Charamba, anani chikwata kuita lineup. George Charamba ndiye spokesperson wa president Emerson Mnangagwa veZANU-PF. Saka pangoona izvozvo atukwira BP yake atu yashuta yanga iri I'm sure. Because zvinhu zvatanga kutopindura zvacho ipapo ndatoona kuti challenge yasvika, because vakanzopatora zvokunzi democracy, pfungwa dzavo ameno zvinongotanga kutoita zotanga kutotachana, because ivo what they believe vanenge vachiti irimo democracy, but vakuchinyatsoratidzwa kunzi tarisa avese maformer president. Zvinhu zvandakaita zvingadai suppose kunge takatopoza foto, kana kuti Malema akapoza foto akati Mr. Mugabe uko, Mr. Mnangagwa, then pomira Mr. Malema pakati, zvongoenda zvakadaro, because ivo vari kungobvuma kuti election. But zveZimbabwe it's a different story, because inyika yekuti inonzi aitorwe nepen nepaper. Saka ndiwo pari kuzoita different story, but iri different story kudai so vari kuzvimba, ende ma-streets ari kutenderera, vanhu vacho vakazoenda kunotengana. Kune vanhu vanga vari opposition vaya vakuchitanga kuudzwa kunzi mukomana zvinhu zvaaronga this time tatadza kuzvinzwisisa, vakuuya vakuti ngatibatane, vakumuudza kuti ayo ngatibatane. Ma-opposition vaya vekutengesa struggle yevanhu vaya ndo vakuti kuna Chamisa ngatibatane futi. Now ndikuzoona umwe munhu ari kubuda, I think this one is a die-hard supporter, ari kuti right, so unity yacho sei ichizoda Chamisa, inyaya yekuti vamwe vese i0 plus 0 plus 0 0 0 0 0 plus 50 equals 50. Havana vanhu ivavo, ndo nyaya iri kunetsa kuti ivo havana vanhu, asi vari kungoti yatingosa, because kune vamwe vanhu vacho kutoti zvavafanira kuti iwo wonzi uda kuita unity nemunhu akaita sadhagi ndiwo mazero, haisi secret. Saka ukata nikiri naye unity naye zvinobatsira chii chaanowedzera. Andimuona pane nyaya yacho inongoramba chingokontinyeri zero. Umwe ari kuti the reason why they want Chamisa in their midst is because they don't have numbers, which is a deciding factor in politics. They don't allow him, they want to use him and try their luck in 2028. When it fails, they will leave him again. A gang of opportunists ndo yakutaurika manje. Aiwa angomutimira chete kuti because my by election zvakati usakadaona kuti vanhu vaya izero vese tarisai zvakaitwa ma-by election iwe ZANU-PF yetu pakatonzwa kuti ma-by election vakatanga kutogadzirira zvafana nevanhu vakawanda, ana sheki anani, vanhu vaya kuti vakatongoona kuti ai mitangopinda yatopena, zvinhu zvese zvatakutoita panapa yapena. Ana Scott akabva atopinda uncontested. Iwe unofungodzera kuti ndiani Scott akatonzi chero munhu ari kudzidzira atongoti ndiri opposition anomudya, but hakuna kana one akaiswa ikoko kuti amudye, because they know ivo pachayo pati iyo haidiwa nevanhu handiti, but kana yakadaro inenge yakutora advantage manje yakaya kuzokombera, because iyo ngatingoti iyo inenge nevanhu vayo venge zvinhu vanenge vachienda kumasero vanoita sevaya vanongozi aiwa imi michivhota ika, vangovhota ivo mavhotsi akatoverengwa ari mashoma, ava nemanumbers vasipo, hapana, zvichaitwa sei, zvinenge zvatovharana. Scott vakatanga kutomucelebrate asati atopinda. I still remember pane maposters aitaurwa naPassion Java, ndakati this one is not a professor, vanotamba vesa achiti Scott akasaita MP nini ndo zviregedza zvichiprofita imi hatisi mabalance professor ipi yakazotanga kuonekwa zveprofessors vanenge achitaura zvezve anenge atori manotes. Now ndikuona maZimbabweans vari kutaura pamusoro penyaya ya Advocate Nelson Chamisa vanga vari kutaura vachiti stop sending indirect messages and act like a man, create strategic plans and stop being silly. These little figures, they will not put you on the throne to help people of great Zimbabwe. Ndo mashoko ari kubuda panapa
vamwewo vanhu vari kukomenda vamwe vari kuti in Zimbabwe nothing will be handed over to you, you know what you must do. If it was Judah, he would have been in State House by now. 2028 will be my first time not voting. Anyways, good luck. Mumwe wari kutaura mashoko ake ari kuvimba. But we all know guys kuti zvinofamba sei. Imimi unoti if not dai angari ndingatoenda dai komanaka ndikutaura ushingi hwekungotaura uri keyboard warriors ka pane timu rekuti rakakonzera kutora politics tarisezvo vaitwa madhezi aya anatsvangira vaiundurwa mafotos atsvangira asina bvudzi pasaidi kuundurwa baba unenge waundurwa vanenge vapedza newe muzotaura zvenyu kuti ninge zvinosiyana pane ushingi hwekungotaura kuti ndotodaizvo but komana aya vakutora ka2 chete ende vanondokutora zvokuti usatodzoka. Saka zvinhu zvokuti uyu anenge achicalculata zvese zvokuti ende una unopinda zvekudaro aditi but hanina anoda kuzokwadzisa vana vevamwe vanhu because at the end of the day mwana anoda kuzonzi akasacrificwa kuti ninge azopinda. Alright, vana vangani vakafa ngatarisei about 2018 vanhu vangani vakapinda but strategy kana chinge yazogadzirwa nditi ikauya yakaibva ende panenge pasisina yekutamba munhu zvokwanisa kuzongoshanda according nestrategy yake because mwana achiti inina mana zvokuti ndikwadzisa vanhu. But anyway, it's a topic for another day. Ndiri kuona Prince Dubeka panapa ari kutaura kuti on 1 November 2020 she recalled me and 10 other from parliament. She had recalled several others. She took away our MDC Alliance party. We formed Triple C in 2022. In 2023, she was approved and elected MP under Triple C. Politics is an enigma. Let's not wait for 2028 to engage with those whom we disagree with. That's Prince Dubeka. Arikuradza kutenga idea kuti right ivo vacho vari kuzouya vachitudai vachadzoka futi ivo vari vanenge vakatengesa struggle vachiti because mugore ra 2018 kupe akapisa kupe akanetsa kupe apedza kunetsa kudaro ndobva kwauya zoya mwonzora akazongonosvika chinodzima kupe wacho. Saka mwonzora asinazonyota nezvake but mwonzora akazonyota ni mwonzora aite mbiri nyaya yemazero ndo yakanyanya kuitika paya. Saka these guys ndo zvazvinenge zvingori I don't know kuti munoiona sei nyaya yacho kuti hanzi tozova tazonosangana navo vanhu vacho but vamwe vari kuti musabatane navo umwe vari kuti it's a good idea kuti tibatane navo. You tell me what you think in the comment section. And mune dzimwe nyaya tiri kusangana futi pari kunzi President Mnangagwa has returned home from Baku where he attended the United Nations Climate Change Conference COP29. Ndo mashoko arimo mudariro vadzoka vatopo paground vatambirwa nerimwe timu ravo vanongoenda vari murabadada vari hobha vaenda vakanowatambira. And ndiri kuona Elias engineer Elias Mudzuri vari kunetsana nakasukwire zvokuti be pakavaiswa foto raJameson Timber nakasukwire achiti this behavior is to stop. You can't be messing with Zimbabweans at home, some in exile, at the same time destroying Zimbabwe's relations within the neighboring countries. We should draw the line in the sand. No one can be allowed to behave carelessly like this. Zvikanzi naMudzuri muri kutopenga tina kukukanganwai. Mudzuri ndobva abuda panapa ari kuti Mr. Kasukwere, don't think people are blind. You think people can easily forget who killed Itai Dzamara. If it's not you among many other people who killed our icon Morgan Tsvangirai, we know you are seeking relevance and political expedience, but urisewe dai wambomira, it's too early. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa vari kuonesana. Elias Mudzuri versus Seveka Kasukwere, I don't know ndimuchaitonga munoionawo senyaya iyoyo munokwanisa kundudza zvekare in the comment section. Panapa ndiri kuzoona ZANU-PF iri kubuda iri kuramba nyaya dzemaland baron pano but apa panenge pane nyaya manje apa panyaya yemaland baron panapa. Land barons, this is not a reprieve for you. No, it's not. The law is coming for you. What just happened is that government is that the victims got a stay execution to allow them opportunity to salvage their situations. But pane nyaya iri kutaurwa na Professor Talent Rusere vari kuti the High Commissar of the Southern African Human Rights Lawyers vari kupindura vari kuti to the Ministry of Justice Ziyambi and the Zimbabwean government regarding the alleged illegal demonstrations in Belvedere
He further stated that the government should compensate the victims of the demolitions because it is well known that ZANU-PF frequently allow land barons to allocate land during campaigns periods while later pretending to be unaware of the illegal structures. And you know, chinhu chiri kuzondiitira fani zvangu panyaya yese guys yekuzopwanyirwa kwevanhu vazonzi vakazopwanya without court order. Ini penangonzwa izvozvo ndakava ndatomhanya ndikati ndotoziva kapane mutemo kaunenge uchitotaura izvozvo zvakomana handiti unenge uchiti no person may be evicted from their home or have their home demolished without an order of court made after considering all the relevant circumstances. Pandakangonzwa izvozvo ndakati vanhu vese ngavakombanzetwe. Wakapwanyura compensate anti makapwanyura pasina court order, right? Akapwanya ndiani? Chigreda chacho ngazvi unozati kuri ku South Africa ngutamba chigreda kuti aseko kuti munofunga chigreda chinoshamisire mimi vanhu muZimbabwe ufunga kuti what's so special about chigreda mje muno muchimutsa mje chigreda iwewe chigreda chacho pasina court order obvonzwa waya unopwanya mbayani nyaya kuti maZimbabweans they are too soft. Vanonyowa reason now chinzi you are too educated. Saka kunzi muri educated ikoko kuri kukosta. Itaise kune dzimwe nyika kuti dzinonyimana moto vakatoona chero age kuti ari educated anozvikangano zvikandoko. Ombotanga akutadzira bozi unongoya unomutadzira zve lifetime yese. Obva waya uchinyatso bozi iwe ukatarisa munhu waya yunzi akapwanyemba chero akatakada kutarisa mapwanyira aita zvigreda zvazi kuti gogogo. Munhu waya tingatanoziva kuva kurwadza kunda kuvaka. Kana kuti chero chimba tikati yeku airport chaya tingata anayo stand yo kunenge uchinzi kwakachipa kwacho munofunga kuti anenge anayo muni ritori jealous rikutoti hayo ndezvako izvo kuvaka zimba rakadai sokuita seko chocho kutowana pekukubatira but ati zvinhu hazvishande zvichidaro munhu iye akato order zvigreda zvacho kuti zviende without court order because mutemo unotaura kuti kana pasina court order munhu afanira kubviswa pamba pake afanira kupwanyirwa akaorder zvigreda izvozvo pasina court order ndiye anofanira kutanga usungwa. Atidi zvinhu zvinoswera zvichitenderera zvichididi vanhu vacho vakatopwanyirwa ndo zvinhu zvavanofanira kutanga toita kuti tiri kunzwa kuti pakanga pasina court order kana iripo isusu tiri kukumbira kuiona bhozi hatina kuiratidzwa vofambira nyaya yavo zvinyoronyoro vokompanzetwa no drama hapadi drama ipapo ndi compensation yacho haifanira kutora nguva because vanhu vari komana vanhu vari traumatized. Unotomboda zvinhu zvakaitwa zviya zvinotomboda kutomboti vanhu vatombotanga vatomboenda kucounseling chako cheko unocancelewa senyika inotomboda counseling. Anyway ndiri kuzosangana neimwe nyaya muri yeZimbabwe panapa pari kunzi 2 Chiredzi women arrested for attempting to bribe prosecutor with $10 mari yacho inenge gunonge yazoita shoma but rekedza timboona nyaya iri panapa pari kunzi Shodai Voko 34 and Sekai Tagara 37 were arraigned before the Chiredzi Magistrate Court for bribing the prosecutor. On the 11th of November 2024, the two offered a $10 bribe to the public prosecutor in Chiredzi in her office in an attempt to secure the release of Lloyd Zambuko, who was facing charges of unlawful entry into premises under aggravating circumstances. The two were swiftly arrested soon after tendering the bribe. They were sentenced to 6 months imprisonment, of which 1 month was suspended for 5 years, and the remaining 5 months were suspended for 175 hours of community service. This is a reminder that bribery is a serious crime that undermines the integrity of the justice system. It's very difficult kuti munhu wechikadzi azotonyora. Let me tell you something, zvonetsa. Kuza wakadzi amuna secret. Unotanga kuti ndazowapa mari ndazotonyora, so vakuzviziva kuti kona uri trap yo. Iwe unofungidzira kuti munhu wechirume otonzi asungirwa nzada anoda kutonyora unonyeba. Anotanga kutotaura kuti ma statement ekuti ayo mudhara munhu ane mari asungwe, munhu ane mari asungwe, kana kuti anenge atondo mari yacho shoma. In the way matauro inotoitwa. Hakuna Zimbabwe unonzi kwarambwa mari unless kana vakasangana na chef wacho ipapo. Chef anenge achitsvaga promotion.
obva atataura kuti atiite izvozvo panapa kana kuti pane zvanga zviri kutonyatsoitikawo akatovamaka achida kutonyatsokuvatadzira inyaya yekuti vanhu vakatosangana vane garaji vada kutadzirana hayi unonyeba muzimbabwe munomu nyaya dzakawanda dzakatotonyorwa iwo ukatoramba mari utoti munhu watosunga ari kutoita nyaya yacho mukuru wako iwo anonosvika achitoitora futi ende viu chero makatoiramba mese futi kumberi kuri kutoendwa kunonosvika kuchibudiswa imwe futi munhu akadzoka saka is the waste of time imi Zimbabwe ipiyo inoitwa izvo but anyway ndiri kungoonesa zvangu nemi guys zvinoitika zvechokwadi wada kubraiba munhu imhosva kutobraiba munhu imhosva unosungwa chokwadi chakanaka zvinosungisa kubraiba munhu kuti zuri kutonyora munhu but not in Zimbabwe not in Zimbabwe tinotoona vanhu vakatowanda vakatotadzira vanhu zvatotoziva kuti munhu adai akatosungwa but ari panze nei ungazobvunza kuti nei uchiziva kuti password yacho ipapo yekuti munhu abude chii ungalogerwa mukati une password ndimazviona. Right, tobva taita nyaya tisatabuda aka exit. I don't know kuti munoona sei advocate Fadzama here vari kuvhura hombe panapa. Right, pari kunzi is there a ministry that you would say is delivering or doing well? Anzi iripo ere ministry yemuZimbabwe kuna minister of chi ministry any ministry kana unokuona kuti a minister of chakati ari kugona basa. Anzi ndeipi kana iripo da kuti mutondudzo because iri kutotsvagwa up to now. Pari kunzi ku finance ministry zigadona kune zigi ICT ndokuri kunzi mutero WhatsApp wewe iri rozatika zvakatombonenetsa nakati ku Zimbabwe makagadzira WhatsApp here munotanga kuti muri kuda mutero WhatsApp iye zakapeka kazvinzwa kuti kubhadhariswa mutero une imwe nyika zvopera mushe boyere kwakazvipwanya zvima group zvachizvo sports ku sports ndo kusina ma stadium andi vari tunotambira kunze kwenyika izvo mangwana runotisangana neKenya vari tunosangana vachinotambira kutambira kunze kwenyika itori imwe ministry yakatodhakwa futi water zvibhorani zvakazara mutown ndo itoripo mvura isikubuda ndo imwe nyaya iripo ku energy 30-hour load shedding haisi secret magetsi andikana uchigara kune magetsi ungwa kuna kuzvinzwisa asi kana kusina waubva utoziva kuti wese zvitori wese unototaura kuti lifetime papa uchatise ma hours lens no title on farms omanaka transport mushikashika wakazara youth 2030 ndenge ndichipo labor 5k arrears equals to 2 zigi ndo yayo kunzi kulebha kamaria yakanzi yavhurwa hombe kanzi yakangonzi yadona value iri kubva apuwa 2 zigi youth covid inora education 29% pass rate all level ama 1 environment Mount Boterekwa blasted ku Department of Mines gold mafia justice no law for zig foreign affairs minister booed abroad arts wontona wingi d so ndisanoparonzikana pane imwe ndasirira mundudzo ya muri kufunga kuti ine something chiri kuitika zviri nani uona ma ministries ese munyika ese achinzi ese akuna kana puri kuitika zvisvino ndokutadza kutonga kwacho ndokutadza kutungamira kwacho because nyika inoshanda nema ministries ministry of transport ministry of energy ministry of kwese ndokuri kunzi zvakadhakwa dhakwa ameno ndo Zimbabwe yacho saka kenze timboona kuti Chamisa zvaari kutraya kuda kuita zvobudera strategy ari kutanga because izvi zvinenge I think izvi zvinenge zvikuramba ameno I don't know kuti mukuzviona sei guys you can tell me what you think in the comment section mimi ndimunoziya nyaya yemanzwa kuda kukomenda ipapo mundudzo topindurana kuti munenge muchiona sei.